breaking news. The Zimbabwean government is set to increase soldiers' salaries, with the pay raise expected to take effect before the end of March, according to Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Walter Tafumane. Zalabna mashoko buda panguva ino achinzi aiwa pane a salary increment inoda kuitwa kune vemauto. A move yaonekwa kunzi veruzhinji vaifarira, but iri kukira on speculations akawanda. Why are they suddenly increasing their salaries? Panguva ino ndisarapinda mashoko abuda nyuka panguva ino Zim breaking news. Do kape panokuti bo subscribe or like on the bell icon. Patona panguva ino wiki nochivayo aiwa akadonata mari zhinji with the military. Topinda muno mubuda nyuka muchinzi. Speaking to the service members, Lieutenant General Tafumane confirmed that the process is underway following directives from the Commander-in-Chief, President Emmerson Mnangagwa. In quotes, Tangatina Commander-in-Chief, President Emmerson Mnangagwa vakati, pakati pa match up, saka ndiriko kupai weather report, the outlook is good, he stated, offering an optimistic forecast for the troops' finances. Ndoma developments are reported on tukamiri wenyika oya panguva ino achiti aiwa they must increase salary pane zvakarongera vemauto. Zvinhu zviri kuitika panguva ino zviri kuonekwa nemunhu wese pachena kuti this move iri kutoonekwa nemunhu wese kuti panguva ino yatoona kuti ZANU-PF nezvigarinanda pavari kuda support kuti nhau dzavo dzisakonzeresa chaos dzema-amendment bills. Right now they know kuti the military ndo vane zvinhu, ndo vane yese. Kana iwo wakangojamuka all their plans atoenda mudondo. And panguva ino kuigirizirwa masalari kuitiwa zvinonzi kubuda pachena kuti aiwa this is just a plan yekuti vavafadzewo kuti kana vachinge vakuzoda mafavors kana kuda kuzovatuma kuti itai action yakati they will comply. Madevelopments ari kuda panguva ino anoonekwa kunzi even matop army officials vamwe vakapiwa dzimotokari awa dzepamusorosoro nemazimari. Pana comment section yedu dzavafungiro aimbo kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.